Yes, come in. Buonasera, Simus. Oh, yes, buonasera. Buonasera. Kuona ba? Natabira tsamba irufu. Abu yangu ashaya. Shame. Ni matambudziko. Aoneko. Vashagira kubi? Abashagira bakufakosa. Saka ndakatodzene ndiende kunobatsira maoni vamwe. Saka ndakachikondo 2 weeks off ndivana kunobatsirana. But since pari pamufako usika zvona zvakadi kuti alright, mira nditaure netimu handitika woendawo nevamwe ikoko. Matwanga zvigonere. Ndikutaura tunovigira kuguruve chaiko. But still it's fine. Tinongoisa few motikari 2 dzebasa. Then woendawo nevamwe woonekawo semunhu ari kubva kune vanhu handiti. Kutotaura kuno kumota dzitoni murodhi wari tunovigwa nhasi guruve ikoko. So it's pointless ka Mr. Matsotsi kuti tikupei off nhasi kana ivo vari kuvigwa nhasi. Because muchangosvika ikoko vavigwa mubata maoko. Zvamufanira kuti muenda ikoko weekend mungosvika futi mungobata maoko. I think it's fair, do you want? All right. Ana Matsotsi, Matsotsi anipera nezvishuwa.